Matonga Changamire ramareva arina mupikisi kana mudzivisi asi apa mabvuta wedu muchuchisi simbi basa yakaisa upenyu hwayo padivi ikaisa upenyu netariro zvevana venyika yechizvarwa kumberi. Aiwa apa Matonga Changamire mumatirongo mumajere rikavatamo asi harina kudzora moyo, rakaramba richiimba chimbo chekorona. Zvotata tounguve yezhizha yekorona riya zveveda kusvika, imi ndopo mobvutwa zvenyu. Apa Matonga Changamire, aiwa Matonga zvenyu, shamu, matanda, zvidhina, magetsi, mboma, tsvimbo, mashoko makapondwa nawo, asi hamuna kuchirasa chimbo chetariro. Kusvika munovo makaramba makangochibata. Aiwa murombo harovi chine nguva, zvotata tiondo yave nguva yacho yekuti tichinochibata, imi ndopo mobvutwa zvenyu. Aiwa Changamire, apa matibaya panyama nete, makarwa yakaoma mukuru, makafamba pakaipa pakuru, zvoya matisira ndoshamu atatarisana nayo. Aiwa Matonga Changamire, kumatonga ka popo. Hey,